Wawakagarisana nawo ndiani mudare raChief Matope? Ndibaba vangu. Tezvara wakuberekera mudzimai wako? Chivanhu chedu chinotenderana nezvawakaita here natezvara? Ah, kwete. Chigadzirisa ipapo tsika dzedu dzechivanhu. Pasi. Garai pasi. Sungura mabhenji apo ugare pasi. Imi matezvara kuti muzouya kuno kudare mukambomusvikirawo here muchimuri maita? Ah, pamusoro. Ah, mukwasha kusvika kumba handina asi ndakamusheedza rutatu runa ndobva ndazoudza mukadzi wake kuti ah, changa tichidira mukwasha ndechekuti asvike kwatete tumuonese kuti ko chakakoshawo kwateza unokandawo mwana akakufira unozomutaura ku saka pese patakamusheedza mukwasha haana kumbobvira auya ndomazisira anga tamuitawo kuti akauya tosvitsana kwatete kusvikira kwatete tomuonesa Una une sadombo here munyai? Watakatuma uko. Eh, uyu paakatora mwana wenyu uyu kana tsvagirai kuno haana kuunza here? Haasati ambotipa kana chinhu. Zvekuti kana munyaya hapana. Kana munyaya hapana, panotowa nevana vaviri. Zvinoreva kuti dare nhasi ndiro raamunyaya. Ndozvo zvakureva. Iwe mukomana eh, wangotaura iwe uchiti ndiri kutsvaga nhasi dare chiziva kuti ndowaa munyai wako munyai anogona kubvunza kuti sezvo wati uri kutsvaga pese apo wanga uchitsvaga waizviziva here kuti mudzimai anofanira kuroorwa Wanga wakangogara nekuti wanga usina munyaya handiti? Hazvisiri zvekudaro. Chii chainetsa? Kuri kushayawo. Asi apa nhasi wati kutsvaga handiti? Ndiwe mudzimai ndewako, mhuri ndeyako, madzitezvara ndeyako. Chatinoda dare rino ndeyekuti muyanane nemadzitezvara aya. Ungangogara zvechokwadi nemhuri mudzimai Mwari akakupewo chipo chevana. Wongogara navo uko kumadzitezvara hauzikanwe unozvionawo sei kana ndiwe mukomana pakajeka here apo kana uchizviona hapana kujeka saka kana nyaya yatouya muno zvotoreva kuti zvinofanira kunge zvichitofamba zvaiitika kare uko zvekuti ndichatsvaka ndichaita sei nhasi dare rino ndoratiwa munyai iwe wakatadza kuzvitsvagira munyai Tezvara wakauya kudare zvoreva kuti ndiwe dare rino ndoraamunyai kana pakazova nemunyai uko asi iwe unofanira kuchiratidza kuti pane zviri kufamba zvichibuda zvichiburikidza muno mudare. Kungoti atezvara wataura kuti kugara zvakanaka tiri kugara kureva kuti kumba ari kugara zvakanaka nemudzimai wake chiri kungodiwa ipfuma nani mupei nguva chete yekuti aendese pfuma Uncle, mataura shoko rakanaka. Asika tinoda kutangawo imimi ndima anate ndima toana munyai wake nana atete wake kuti mumuudzewo zano. E, akaroora atora mudzimai wake ndokubva aita vana vake vaviri vachigara zvakanaka zvisina kana kuendesa shoko kwana tezvara mwana uye achitaura kuti ndarohwa nhasi hapana vapupura vega atezvara handiti zvakanaka kai iye paanoitawo vana vaviri Ipapo sorry ama ndine mwana wani. Aiwa zvatawana atezvara wako. Ndizvozvo. Iwe wobva wazvidaira. Mumwe wacho ari kupi wauda kuramba? Ndizvozvo here atezvara? Ah, pamusoro yedadi. Aiwa ndipindurei. Aiwa zvandiri kuta. Ano vana vangani? Umwe acho akadarikira. Saka mwana kana akadarikira ka anongonzi chii? Mwana mwana. Handiti ka? Ndopandiri kuda kutsvaka. Iwewe une vana vaviri nomusikana wako uyo wakatora kumba kwevana. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Eh, paukaita vana vaviri ava anga asiri chaiye chaiye wawaita naye vana mukadzi wako Handi. Ndiye ko ava ka vati iwewe manje pavaviri vaya hauna kana sadombo wokuti anoendawo kotifotora zindi ndino mwana wenyu zvatinoziva vakuru vachitaura kuti unoenda kosheedzera iwe hauna kana kubvira wasvika papi ipapo waingoti ndachitora ndikuda kuchiitisa wachiitisa two kuda kuita futi wechitatu pasina pono atezvara vati vanoda pfuma yava kunoku kwayaisiwa manje kwachangamire tatorana dombo wako tisu yaanonguva iyo kubhadhara kwete pawaifungidzira kuti ndichati ndoti kana ndaita mumwe wechi4 ndozobvisa pfuma. Apari kunzwika. Mapikisi. Eh, pamusoro mukomana una atezvara wakareruka hatina kuona kuomarara kwatezvara wako iwe semukuwasha unoda kubatana kana kuti kuyanana natezvara wako Chinobatanidza ukama imhuri nokuroorerana. Kana wanga wakamirira kuti unoda kutanga waona mhuri, mhuri waanadzo. Chiri kukukonesa kuti ubhadhare pfuma kuna tezvara chii nenguva? Pamakore aunoita vana vaviri, chitsiri chako ndochei chiri kukukonesa kuti iwe ubhadhare pfuma kumunhu ari kukubikira nokukuwachira nokukuainira? Dare rasvikwa natezvara wako vaona kuti uri mukuwasha nhinhi usingatirimuke usingavhunduke. Chinonzi kudanana kana kuti kuroorerana kuyanana kwokubhadharanawo pashoma. Iwe wakarindimara wakaomarara. Kunyepa here mdara? Amene ndaida kubvuna weyo shamwari. Iwe ungade kufara naatezvara wako. Wataura kuti kugara bho asi pasina mbonano. Hauzvikuremerewo here? Saka kuti zvakanaka. Ikapera kare. Pamusoro yamatopo. Eh, tafamba nomwana uyu wenyu tikaona kuti iye anenge achida kushandisa shoko rokuti ndiri kugara zvakanaka namuno zvakanaka nomukadzi handisi kupa ripoti yakaipa kuna baba ende vari kugara zvakanaka zvapupuwa naatezvara asi anomhosva yekuti hapana kana mbonani asi anovana vangani vaviri tapedza nayo Tisati tapedza ka ah, panofanira kusimudza tezvara tinopapedza ipapo ine atanga apiwa murango wake hapana anozozvitaura ndinozvitaura ndikuzviziva Chekutanga anopedzera makapedza because iye ataura kuti ndiri kuzviziva asi hapana changa aita. Zvekutanga ipatezvara wakava mari yodare yavabvisa kuti vakusungise pano. Netsoka dzavo dzokufamba. Tsoka dzavo mari yavakwira kubva machigwida kuuya pano. Wozopiwa judgment. Muroora manje manje uyu. Kudai ukaendesa iwe. Vapiwa jema. Dombo. Katenzi. Apa hapana chiri kudzoka apa. Maijeja. Iwe ibva wapedzisa uko. Ibva wapedzisa mungava wako. Avaita bora. Ungazoverengera kuti pfuma wadzorera hapana bazopfuma. Atezvara uri kusvika musi wa 5 kana pasina zvaaunza pfuma hatisati takunongedza Ndoda kubvunza. Ndaziva kuti mari yangu yotsoka anondipa zvandii. Yese iri ipapo. Iyoyo ndiyo kuno. Ndaita 50. 50. 5 yedare plus 5 dollars yenyu Ta- Iye tamubatirawo pano yanga yashota kuno. Iye kana agara atokesa kuno kanounza. Chiisa muhomwe. Andi ndewedu. Uri wewe. Sai musi wa 5 tofanira kunzwa kuti pane zvaitwa kuti atezvara. Unogona kutovavharidzira kumba kwavo ikoko musina kutsitsana futi pano. Iwe wozouya chete wotiudza kuti aiwa kuwasha uya azondicheuka. Zvapera. Kana kuti urambe zvako ukadai zvaukaita izvi. Mari yetu kutiburitsa unayo ikatozara. Ipapo makombe kana tatowati kunoku ndokwaSadoma Ah, kana akuendesa uku ka wachiendesa kuri ikoko e, kunotoda kuzofonwa kufonerwa mupurisa anozoona kuti ndizvo here zvaitwa. Kana ichiti 10 dollars anofanira kuzoiziva kuti kwabvisiwa chi 10 dollars. 10 dollars. Apo ukashaya vamwe vaye vakazomisana kuti ndiri kutouya nomari zvaizvo ichienda imovharisa kupi. Ndokubva apiwa mari yevha anyarara pakati. Uyo wokuyeredziwa huku muna Handiti ndizvozvo. Apa takataisira kuti uyo mudzimai angauye mudzimai wake kuno kudare achiti chaja zvaunoda chaja chii saka vakaitirana kumumba vachizodzidzisa chete changamire pange pasina chakaita. Aiwa, shoko ragara rinouya naiye uyu. Uyo hatimuzive kuti tinozivawo. Iwe rega uzonyararawo kana wapiwa pfuma. Kusvika musi wa 5 unofanira kunge watoita something chichauya kubva kuna sadombo venyu apa. Chichienda kupi? Yausaina apa.